Stop. Not a body killer, Papa. Pangasta Sakuno Kachio. Ni okay, ndako. Guys, mamka say, guys, I'm devastated, guys. I'm so low. I'm and this CV kuti ndo kudna guys ka kana ndakazopererwa kapa upenyuka. I was this time ndakapererwa zvekutodaro. Ndapererwa guys, ndapererwa guys. Ndandakarara. Jambomuka kuma 6. So like ndanichida kuti ndi muke time yoyo kuti pane zvakwanda zvandirikuita zvakawanda muna kuti handisi kubatika zvokumanya. Ndikati ha ndanichiwa bhoti yangu ichiramba ichinetsa ichidini. Vakati ha mira ndimborara 52 minutes ndigomuka. Mubva ndatibatwe ine zvehope. Ndobva ndamutswa ne phone call right now. Ndikumutswa ne call right now. Ndikufanirwa na bishop wangu kuchechi. Bishop akunifonera. Ndikuti kwakanaka here bishop is okay. Zvikanzi asina makara ndikati ndatoita mandimutsa ndoda tomuka chichina ndakarara. Zvikanzi ndati ndikudze kuti mai zinzombe akuchina. Ndikati mai zinzombe. Zvikanzi hey guys mukadzi kuti hatinaye kuchechini sandi. Muchechi medu mamine maZimbabwe icheche ma South Africans maZimbabweans tachingori 4. Zvazvo kuti unongopindawo muchechi I was the first Zimbabwean muchechi imomo. Then ndobva mangozoitawo vamwe vanozongogara munzvimbo dzearia vanozongotiwo chechi iri padhuze rikatiende mubva taita 4. Mukadzi uyu mwana ushu. Let me say mwana uyu. Achipinda muno murastenbeg. Achirorwa nemurume wake. Murume wake uyu atutaurwa uyu arikunzi zinzombe uyu. Andi teacher kunzvimbo uko. Ndaimbori ne saluni ne mabhawa 2 area ikoko. Saka ndaigara ndiri ko Sterik. Saka ndopandakazara nemurume ushu. Achiri single. Ndazara nemurume achiri single. Vatati zvongoti muri maZimbabwe munozvana muchingotaura mese. Ndobvatozo ndakatomu invite ku church. Ndobva toya kuchechi kwedu kuya kuya. Auya kuchechi ndobva tongofarirawo anga ari munhu asingati zvokumadoro ndobva tongofarirawo zvekuchechi kuya kuya. Ndobva ita musikana wake uyu musikana wemuzaliwe kuJoburg. Mwana mudiki nichakutaridzai. Ndobva mutomuti atoya naye ndobva tomuona. Vanatanga kutongowira naye chimuti munina munina kusvika varoorane kusvika vaite mwana wavo iko zvinovanga kuti vana tuve kutanga I think ashatori kuma 9 years. Kandisingakanganisi ndatove netime chivazava navo handitika. So kusvika ndatozongobva kuside iroro. And it's more carry. And more so, but we kept meeting kuchechi and everything. And it's more. Mungo zo in life yangu equity and the life yangu very private. And once that maZimbabwe but using in maZimbabwe any drama, any stories, any she. Sakatango sanganam chechi, but chokwinda kumbaga not kudini. Dan singa di cannot see shokuti woku in dinum bakuka tio shokuti van voyum bong. Dan singa mungo zvao like life and don't go dakungo and don't go ram. Inongorikame kawo private kaini kichinga ndinsinga ngodi zvenyadzi nitsanitsa makusena nai ndikudzifonera Sunday this is the video so panicha pozera video muna ndikupozera video ndarowa neana guys ndiye munhu atochara nezvake andika ne Sunday pandai kudza nichiti ndichibva kuchechi nichiti I didn't know kuti I ndinotori ndakaita impact zvakadaro kuma South Africans pandakakudzai nichiti I didn't know ndaita impact ndinotori ne impact yakadaro nasi mai mfundisi wangu achipa she was talking about me because in Druku birthday, Musha 25, and the 25 from the Sunday Ngarichi, so she gave a history about me, and she was another talking about me. So, I'm going to go to Shandra Mari.
mukamuska mukadzusho angari munayo kuti aita angari Asha muchechi anomwana ari Asha kuchechi Sunday angari muchechi guys ari right let me show you this one ish kugukela seiko munabuda apa iye yandipa chiya ushi ndopoza seiko ndotsukira suri seiko ndipati ndotsukira masuri seiko mbichana mamona munauya necheya apa ndozvita seiko ndotafuta dzakana kufunga kuti ndoita sei Mwana iti tangi. I see you. Kwa zinifu wakutanga pe kutanga. Ndu kuseon wabaya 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 wana shakira wakutangira papi. Shakira yapano zvacho zvabaiwa baiwa kudzokera masiku mutangira papi apa papi nevidwe mira yavo yatusiri kumasure kutaridzei mwana we ndarwadziwa guys hanzi nemse Sunday tibva kuchurch ne Sunday tibva kuchurch Angari mchecha ndirikudza pandaka dedzwa kuchechi ndizina mindfulness ndakatota kuvhu yakafika jacket region ndakatovhunduka because ndansinga prepare ndansi I was not looking forward kuti nichadedzwa kuchechi she was talking about me I didn't ndandakato it was just a surprise ani murikona so pandaka tenda mberi akatonzuya necheya akauya necheya kandipa ndikatogara paya and then she was okay tikatoita yangari Christmas party handiti tikatoitawo Christmas party ikatopera mchechi vai birthday vese vari ku birthday pana 24 22 23 tikatongopera Andimona. Then Monday, hanza kati ndikunzwa huru. Guys, hansana mbozo wati mnanofanisi authority ni guys. Zokera ndikuda kuzokera. Masuri kwenye. Kini ito zaini kuzokera. Masuri. Paino tangi la video. Itao chitangi paino tangi. So throat guys. Hanza kangu ita so throat ni Monday. Shiti so throat ndikunzwa. So ndini so throat. Achingo ndini so throat. Andisika. Tuesday ndo vati. Ah, yanga ya kichocha unge kawesi wakati. Akana umungaramba. Maka daisi umangwana wene zitinda kwa doctor. Andimona. Then ine Wednesday ni suro. Ndova amukachidini vachiti vavanite amukachiti ah chizvikura vachakatsikira mvavanotenga mapiritsi kufamasi hanimaona ne mapiritsi nechine nezvimwe zvinhu zvokuti so throat urungotipa huroka hanimaona then nasi makuseni munhu ndovafa guys just like that so throat hasana mbozvinzwa guys so throat pauro so throat guys Handa roa ni ana guys ndavunduka. Ndavunduka so throat guys na mbonzo kuti munano kuta so throat ni Monday. Obva atofane when ni Thursday. Munasina kugwara kuti munaka munhu wese ari nchoko inda takunge nja dona pa donza phone pa vatora izvozvo. Tete kunge nja donza phone guys just imagine just like that. Umira ubva pose. Pano kufamba chiya kumbira ubva pose. Iye ivapose baba ipichipose ushu iye uyu mufunge mwana ushu iye uyu iye yakafeka red ni jacket iye mufunge ndarwadziwa guys ndarwadziwa ndabatikana iye uyu mwana uyu mufunge I think she was around 33 somewhere there. 33. I think you're 32, 33 somewhere there. Ndarwadziwa guys. Mufunge kuda munzati kana kana ndazo onya so ona kuti life haina basa ka. Ana sinda ona kuti life haina basa guys. Ndaona kuti life haina kana nebasa rese mufunge. Ndaona kuti life haina kana nebasa rese mufunge. 32, 33 just like that. Just like that. And then no one. Muna angasinga gwari guys. Muna ito. Mutu wana tatu. Angari asha katonzi umumu. Somebody bring us to. Akawayane chair. Andi maona. Andar wadziwa guys. Anduku nye pera. Ndafunduka. Life inabasa guys. Pa fair chaiko. Let me answer this call. You understand. I don't know.